In reality, people cannot walk out unhurt. When such accident happen, it's almost 24 hours now. Many have questions on why the government has not released any communication regarding this helicopter crash. Azvipere mushe government isopa kona zvinonzi izvezvi dzakutokwana 24 hours panapa tichiona accident yakaitika taona yehelicopter but toona kuti vakomana veinformation ZBC kwese havasati vabudisa statement yechiitiko chakaitika ichi. Aiwa zviri kusimudza maspekulation. Sanapinda mashoko anobuda nyoko panapa nekuti vasubscribe olaika utina on the bell icon. Tipinda panapa mune handa vakomana vari kubuda nyora vachiti Zimbabwe is disappointed by Masvingo plane crash as they learn Mnangagwa was not on board. Mashoko ari kubuda nyoko panapa muzimu aya vanoendera mberi vachiti an airplane ferrying VIPs from Masvingo to Harare crashed shortly after takeoff in Masvingo, where Mr. Mnangagwa attended an event organized by the ZANU-PF Youth League. Mnangagwa was not on the aircraft. Tikuona kuti pana mashoko ari kubuditswa nevanhu vanofambira nawo vakomana ve Change Radio vari kubuda kutora mashoko ekuti aiwa vanhu vakabatikana kumasvingo, vanhu vari kupopota kuti kwose akasimo akazokupukuta seko sei manga musina vakuru imomomo sei vakatadza kuwanikwa imomo dei zvazvikaitika. Mashoko ari kubuda atiri kuona ari kubuda panapa mubepa rechange radio ramuri kutoona ratiri kutopa evidence vanhu vairatidza kuti kubatikana nekudisappointika kuti aiwa dei zvakaitika but tiri kuona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kutobva kumasvingo kwakakaunganirwa nevanhu vacelebrata but toona kuti the same people ivavo ndo vamwe vakuuya vaiti kuti aiwa dei zvanga zvakavawana. Aiwa chiitiko chatiri kuona kuti nyika yeZimbabwe people they are not being satisfied nezvinhu zviri kuitika kana kuti nethe leadership. Tichiona kuti nhau yekuti kunyangwe vakuru vacho havasi kuadresa, havasi kupa nyangwe a statement kana kuti headline kuti vanyazotiudza kuti ndivanani vaivemo, pakora vanhu vangani, hapana macasualties akaitika here, plane yacho yange iri state yange iri air force, chii chiri kunyatsa kuitika. Tona information iyoyo inokuramba ingori disclosed. Potuzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pina comment section medu, subscribe or like, and turn on the bell icon.